muri yeZimbabwe yaunzi nyaya iri panapa nokuti blue movement yayo atakiwa nokuti mudhemira unoburisana vachiti aiwa CID plans to arrest Chibaya and Ostallos. Muri yeZimbabwe aiwa kuindaneti koipa manje. Sara pina mashoko avari kutaura nokurudzira wasubscriber ulaika wotina on the bell icon tamachaona maupdates anokupa pano paZim News Live nokuti panapa the Mira masvingo inapa exendo pavo vonyora vachiti they want to arrest Chibaya and Ostallos for visiting, sympathizing and trying to mobilize resources for desperate evicted families at Mashandike near Masvingo. Law and Order Police is planning to arrest opposition leaders Gift Ostallos Ziva, Amos Chibaya and the Blue Movement team that made the trip last week. It is understood that a docket has been opened under case number ER2/24. The charges are under MOPA. Muri Zimbabwe ndo mashoko ari kubuda kunzi aiwa vakatovhurigwa docket vanhu vari kublue movement Ostallos Ziva naAmos Chibaya vachinzi aiwa vari kuenda vachinosympathiza vachinomobiliza maresources kune vanhu vari desperate vakabviswa panzvimbo kwavaigara kumasvingo. Muri Zimbabwe tudze mafungiro enyu nekuti aiwa toona kuti CID iri kunzi iri kuda kuenda kunosungisa aiwa vana Amos Chibaya nokuda kuti vakanosympathiza vanhu vanga vabviswa kwavaigara neZANU-PF. Tudze mafungiro enyu ine comment section medu. Musanga no subscriber kulike notina on the bell icon tamuchana maupdates anokupa pano paZim News Live.